Mangwanani akanaka muri Zimbabwe. Tinokutambirai pano paJolas Morning Sport News. Uri musi weMuvhuro 25 Chikunguru 2022, apo patinenge tichikuverengerai nhau dzezvemitambo. Regai tipinde munhau dzedu zvizere. Sangano reZimbabwe Olympic Committee rinosangana. Sangano reZimbabwe Olympic Committee rakaita musangano waro wepagore muHarare nezuro. Bhodhi iri richiudza nhengo dzaro basa ravakaita kubva pachipinda pachigaro gore rapera, richitaridza zvekare mamwe mabasa makukutu akaitwa. AGM iyi yakaitirwa kuRainbow Towers. Pakati pezvakakosha zvikuru kubva mumusangano uyu maive nemitambo yeTokyo 2020 iyo yaive chiitiko chikuru muna 2021. Kubvumidzwa kwenhengo ina dzebhodhi dzakasarudzwa uye kubvumidzwa kwaimbova mutungamiriri weZOC Admire Masinda kuti ave mutungamiriri weupenyu hwese unoremekedzwa uye kugadziriswa kwebumbiro remutemo kunhengo dzebhodhi. Zimbabwe yakatora vatambi vashanu kumitambo yeTokyo uye mumashoko avo mutungamiriri weZOC Tambani Gonye akati pane zvakawanda zvinofanirwa kuitwa kuti mutambo uyu uchinje. Zifa inozivisa muheza mutsvuku wayakapiwa nekafu. Sangano reZifa nezuro rakati rinotenda nhaurirano kubva kukafu uye rinoenderera mberi nekudyidzana nevatsigiri venhabvu mushure mekunge sangano renhabvu rekondinendi rataura zviri kuitika munhabvu yemuZimbabwe mumwedzi mishoma yadarika. Vakuru venhabvu vemuno vanga vari mubishi mumwedzi mishoma yadarika vachiedza kugadzirisa mutambo uyu zvichitevera matambudziko akatarisana neutungamiriri pamwe nekumbomiswa kwenhengo kubva kuFIFA. Uori hwakanga hwaparadza mutambo uyu zvakakonzera kupindira kwekutanga kutonga mutambo wepamba. Zimbabwe sezvakaitwa nevakumabvazuva kweAfrica, Kenya, iyo yakasangana nematambudziko akafanana neaya, yakasarudza nzira inorwadza yekusiya mamwe makundano epasi rose gore rino ichida kutanga yapedza uori isati yafunga kudzokera munhabvu yepasi rose. Masimba ese eHighlanders ndeaRonald Moyo. Mukuru weHighlanders achakurumidza kumira kuita glorified clerk mushure mekunge komiti yakanzi iongorore urongwa hwekuvandudzwa kwebumbiro remutemo yenyika yakurudzira kuti mukuru uyu apiwe masimba ekuona mashandiro echikwata chenhabvu achitevera zvinodiwa neFIFA. Shanduko idzi dzichazadzikiswa dzichaona mukuru wepanguva ino Ronald Moyo asunungurwa kubva mumaketani ayo ari kuona achigovana masimba nemunyori wechikwata. Regai timbokupai zvakabuda kana kuti maresults ePSL Matchday 22. Nemusi wechishanu Herentals yakaita mangange 0-0 neHwawa. Nemusi wemugovera Cranbourne Bullets yakarova Harare City 2-1 uku FC Platinum yakawina 1-0 paZPC Kariba. Chicken Inn yakadyiwa 3-0 neDynamos. Yadha ikakunda Ngezi Platinum Stars 1-0. Nezuro Highlanders yakawina 1-0 paBulawayo City uku Cape United yakaita mangange 0-0 neManica Diamonds. Triangle United yakawina 1-0 paBlack Rhinos. Tenax ndokudyiwa 2-0 neBulawayo Chiefs. Regai timbotarisa nhau dzenhabvu yemhiri kwamakungwa. Mukuru weBarcelona anotarisira kuti Messi adzoke kuchikwata ichi. Mutungamiriri weBarcelona Joan Laporta anotenda kuti Leo Messi anogona kudzoka zvinokatyamadza kuchikwata ichi. Messi uyo ane makore 34 akaenda kuPSG zhizha rapfuura mushure mekunge Barcelona yatadza kumutsiridza kondirakiti yake.
MuArgentina akabva kuchikwata ichi achichema uye akapika kuti achadzokera kuCamp Nou munguva pfupi yapfuura. Achiri negore rasara pakondirakiti yake PSG, asi pamusoro pazvo ramangwana rake harina kujeka, izvo zvinovhura musuwo wekudzokera kwake kuBarcelona. Mukuru weBarca Laporte anoda chaizvo kuona nyeredzi ichidzokera kuCatalonia uye anonzwa kurwadziwa nemafambiro akaita. Gungano reWBC rinovhurwa muVictoria Falls. Mukorokoro wemutambo weWorld Boxing Council kana kuti WBC Africa wekudzidziswa kwevakuru vemuAfrica uri kutanga nhasi kuVictoria Falls paine tarisiro huru yekushandura chimiro chemutambo wemuno. Aka ndekekutanga bhodhi repasi rose rinoona nezvezvigaro reWBC richiita musangano wepagore munyika ino, uye mutambo uyu wava kutonyanya kukosha nenyaya yekuti uchateverwa nemusangano weAfrica Boxing Union kana kuti ABU. Gungano reWBC rinotanga kusvika chitatu, apo masangano eABU achivhurwa nezuva rimwe chete uchipera neChina. Nezuro nhumwa dzinodarika 110 kubva pasi rose dzaive dzasvika mutaundi renzvimbo yekutandarira kuitira zviitiko zvemhando yepamusoro izvi. Vadzidzi vetaekwondo vanowana kusimudzirwa. Panthers Taekwondo Academy yakasimudzirwa magiredhi kuBulawayo mukupera kwesvondo kuitira kusimudzira vadzidzi vayo. Kukwiridzirwa kwemagiredhi kwakaona vatori vechikamu 16 vachibuda zvakanaka. Mutungamiri weakadhemi Vusa Ncube ndiye akaita magiredhi aya. Achitaura Ncube akati vatambi vavo havasati vawana mikana yakawanda yekusimudzirwa nekuda kwedenda reCovid-19. Mutambo uyu unoramba uri pasi sezvo vanhu vazhinji vachiunzvenga nekuda kwekufunga kuti une mhirizhonga. Bulawayo yoita mitambo yerugby yekusarudza chikwata cheprovincial. Vatambi vechikwata cheWarriors neHighlanders ndivo vakakunda mitambo yerugby 15s yemudunhu reBulawayo iyo yakaitirwa kuHarsfield Rugby Grounds nemuGovera. Matribes ayo ari kuenderera mberi nemuGovera unotevera anotarisirwa kusarudza chikwata chicharwa neHarare neManicaland uye chichazonorwa neBotswana neZambia. Uku ndiko kupera kwenhau dzino. Anga achikuverengerai ndini wenyu Mulashe Wesley. Tobatane zvakare mangwanani ezuva ramangwana.